isirizvo zvakataura akati mweya ndasiya mamuri mozoita basa muchiisa zita rinonzi maidhona kumberi nokuti iye maidhona ndiye muridzi webasa aramicho hazvinei chikomo mwana wokwaachanga ndiye akatendeutsa nyika yese inomuziva saka tiri kuda kuti zita rake riende kumberi isu tichiteera kumashure vaprofita teererai mweya akati handina chandavhara saka vaprofita musaparadze masangano mirai panzvimbo iye jehovha anokupai mugove wenyu vachakukomborerai nokugona isu tiri pano pachikandira akatisiya pano nanhasi tiri pano hatina kubva tiri kuita basa rake saka nemiwo teedzerai zvakasiya zvataurwa musaparadze sangano nderake harisi renyu imi kutumwa chete rufaro Taura pano, usadisa, kunakwidza basa, munyika dzekunze, dzoku.